Pamepedera mambo mtasa. Pamberi padare mambo mtasa. Yeso ndio chokwadi. Ndiri ndiro taurani chokwadi. Ndikaje pachapa fane moshi. Ndikanyemba ndamata. Marari mbatsiro. Marari mbatsiro. Ini kamsoro. Ndiro story ndabana. Ndakarorwa panyabanda asindiri mukunda mara yakanyaka sana. Ndakarorwa 1968. James Nyabanda anga ari kwa Jombe. Saka inini ndakagara namai from 68 kusvikira muma 83. Pa 83 apa James Nyabanda wakatiza hondo yakaita kuMtumbaniya. Handizivi kuti yakaita 1982 here kana kuti 1983. Ndiyo yakabva yatiza mhuri yakuita kuno. Asi akadzika kwa Jombe ba kwaigara. Wakabva wauya apa ndaigara namai. Saka izvo wakauya apa ndaigara namai apa semunhu mukuru ndaandane zviro zvako. Payment rekwa 81 iro ndandinayo ndakabvutirwa ndivana Sarunguza. Ndibva ndagara 82 83 ndakataura ndikati maikuru simungaitiro tsvake mapayment ngekuti payment iro makagarira rekwa 81 ratotorwa. Chisi mungaitende kotsvaka 1 titi kana pandobuda mutombogara umwe aizotsvakawo pekugara asi hazvina kuitika. Ndakazonyengerera mushembere ndikati ndabvutirwa payment ndakuenda namushembere kuchichemo ndikaenda namushembere kuchichemo ndikapiwa payment ra 87. Ndakapiwa payment ra 87 takabva tazima kunonga makoko. Uyu ngonga aine mutengesi wake ngonga autotaurirwa kuti toda unonga makoko musi wakati. Ye chitupa chambuya ndiri ndaigara nacho. Vira upenyu hwese mbuya akapiwa chitupa ndiri ndaigara nacho ngekuti wakatikaira sika mbuya anga ako. Ndakazoona mwana akumhanya uri mufesonga uri kudzika kuuya umba kwangu. Kwanzi ndatumwa kwanzi ndoda chitupa chambuya. Mbuya uda kuenda hauna kuna tete. Iwe kunyepa ndiwo ndatoziva kuti kuda kunonga mapayment kotudaita musi wechitatu. Chitatu chacho chakasvika uno takakwira kuchikoro kunonga mapayment. Maikuru ndipe chitupa chambuya ndinonge payment semunhu ndiri ndakanyora. Maikuru wakara vakabva vanonga payment ya 40. Zvakanonga payment ya 48. Rakabva rachienda imogare munzvimbo dzenyu. Maikuru vakabvaona vakomipa payment iyo ndanonga panhamba iyo ndanonga pane guwa remushembere uripo. Muharahwa uripo ndiri Sezani uyo wangu muduku. Sezani wangu anga ari mukuru uyo anga ari muduku wakasheka. Saka wakabva wabva paguwa pane waizvinaenda kuwaka pano. Ndakamboheseta ndiri uko ndiro ndazongaita kuti ndodini ndakanyoresa mbuya. Zvinezvo mbuya ari kutorwa ari kuenda iyo. Izvo kwakazi ndanyoresa mbuya zviya izvi. Saka ndozvai wakabva ati iwe tora mbuya ugare naye ngekuti mbuya ndiyo wanyoreswa. Waifunga kuti richabuda rani zita raEvelyn Nyabanda. Saka takupiwa mapayment kwakabva kwabuda wese Nyabanda. Murume uri kuHarare ndiri kukana ndega hondo idzodzei. Murume uri kuHarare ngekuda kugara. Izvo ndapiwa payment iriya rabuda. Maikuru zvakanonga wabva atadza kugara ipapo. Uyu angari wanga wachitungamira wana Samadhi wanga wari naofisi. Wakati Mainocent ndikugarire nyuko. Ndikati ndiri kuzungaira ofisi kuti ndiende kumbuya ndiye ndakanyoresa asi watorwa kuenda. Kazipirai uye ndogara pastand. Ndiwo ndauka pastand. Nanhasi ndipo ndiri pastand ipo apa. Zvingoramba zviri undodare ndiri mwana uri urevhura kuda kuwaka. Kwabva kwauya anga ari ndiye China. Kazi yapo uri urevhura papa rari iyo ukuye kuti tise matanga evillage 2. Ndikati mwana uri kutaura udaro auya manheru. Iye uri kutaura udaro wacho iyoyo. Rake hokwe yacho wadini kuisa matanga evillage 2. Saka ndakabva makaka mistake ikoka ndibva ndanyarara. Akaka mistake kamaikuru kumhanya koenda pautora namba iyo asakaisaba ini ndiri ndakanyoresa munhu ndakamaka. Akandamaka kamistake tabva tagara. Ndizoda kuti ndikwire kuotera chiyaiyo kwa DC ndisvike zita remurume wangu rakacheka. Paizwa Evelyn Nyabanda. James Nyabanda.
Zvadarezvo baba yamwana ndizvo zvaita izvi. Uyo ndakasvika wacho ndoda kuchera ndakwako ane muzukuru udiki mwana watete ndiyo wakabva ati muri kuendepiko mbuya mainiseni isusu sendi ye48 tanyora James Nyabando. Ndikachimwita James Nyabando senyi wacheka mungocheka Weston wacho wasipo sei. Saka kucheka uko wakaita kuya nanhasi zviruramba zvinondodari handichinesariri kwadisi. Ndindori munhu izvo ndiri pano zvizvo. Pandinobvisa masteri mairi Mai yangu ndinao mai yangu ndazwa ndipandida kubvisisa masteri mairi yambuya neni njangu ine uko yambuya yakandogara. Saka inini yamuri kutorerwa yamaswa kwaDC yakakambirwa zita munda wenini wakanzwisa munda ndiani wakakanzirisa munda ndimbozizivi ndakasvika achekwa ndiro ndozai wakanga andouya newanhu aibva ataura kuti mumasabhuku nyachimboza rondozai wakabva auya naJames Nyabando ese masabhuku James ndisabhuku ekuvhireji 4 rondozai wekuvhireji pane zvandondizwisisa ndozwisisa kuti mamurugara muri settlement here tiri mumaresettlement muri mumaresettlement mupurazi mamuri mupurazi. Saka kana kuri mumaresettlement manje andika mune tsamba kana mune tsamba yenyu yamakapiwa neMinister of Lands munayo ndinayo tsamba iyoyo ndiyo inoshanda sabhuku hashandi saka dzangu nemumbo wacho nemaye kana kuri kuresettlement maresettlement nemarusiti aenda ichira iyi ndakafotoa ndabvukira iyi ndiyo yakazongondiwa ndiri plot 48 anditi ndio yenyu ndiyo yangu ndo mune munda wenyu ndipo pane munda wangu wamakuzi musasari fresh vabva kwatori kwaJames Nyabando 48 kwaDC rangwa kuti ayi James Nyabando wacho ndo ndimukoma uri vamukadzi wacho gara yenyu basi ini gara yenyu basi usingafunde ndira pamberi pake darama James waka 2022 saka ndikuda kubva ini ndikuda kubva iri tsamba here mapepa madhesa aJames nepemiti rake maploti yenyu yakasiyana chatsana kuti ini ndikubva ndikuona zvipa mapepa because tinotsanangura handingo ndinotsanangura mapepa because iresettlement kana iresettlement inotongwa neMinister of Lands haitongwi nemasabhuku because ine offer letter and ine permit anopa permit asabhuku kana committee of sale permit inopiwa neMinister of Lands uko vana mukupe saka kana paita dispute ine chekuita nenzvimbo idzodzo inopedzwa nanamukupi mukupi wakazotopedza
ndosaka ndikubvunza iyi permit iyi yaWeston iri kuti iplot number 48 and yaJames iplot number 48B. Munda wakagurwa kuita kuti izvi zvinhu tu zvakadii kune plot 48 ine 3 hectares then koita plot 48B ine 3 hectares ndizvo saka uri kupinda mumwe ndiyani munda wakagurwa A&D Mavis Nyabantu wazi uri kupinda mumwe apa 3 hectare wapinda mumwe ndiyani because apa nazozvambuya zvidzota ndiwedza kutaura kuti zvinhu izvi zviri 2 zviri kutaura kuti pane 6 hectares and 3 hectares dzaJames 3 hectares dzaWeston ndozvazviri kutaura saka ndosati kana paine 3 hectares dzaJames ne3 hectares dzaWeston saka ari kunopinda neumwe ndiya because kana dambudziko risiri renyu munokwanisa kuzvipa dambudziko iro risiri rani riri dambudziko reministry of lands kuti pawakaita allocation wakaenda kuallocata the same piece of land kuvanhu vangani waina saka ndiwo futi vanofanira kunga kudzoka paground wachigadzirisa chii dambudziko iroro vakauya vakagadzirisa dambudziko irori munda wacho uri 1 ukagurwa ukaitwa A&B nepamusana pamai avo vachitaura munda wanga uri wambuya avo vari kutora munda wambuya kuti ndewa zita rinotaurwa mai inini handisi kutaura izvo mutaura zvemai zvaifanira kuitwa panhaka and the ministry of lands haigowi nhaka muzaizvizotaura ministry of lands haigowi nhaka ministry of lands kana munda wanga uri wambuya mbuya aizani Evelyn permit yaEvelyn iri kupi tine dhepi rake permit yakazochinjwa kuiswa kuna James saka kana iri yenhaka inogochinjwa iswa kuna James sei James wakafa tofamba tise zvakanaka timubatsirei munda kana wanga uri wambuya it means kuti munda muri hanzo zvekuti Weston ane wake munda kare hazvinei nemi nekuti Weston agara nechii ane munda wake kare saka panonzi wana wemufi wakusheya nhaka yamai nababa Weston ane futi nhaka yake ikoko pamusoro pemunda wake ane mashares ikoko nekuti munda wamai mukozarindwa imimi oright uyu Weston aine munda wake uko namai aine munda wake uko imimi wenyu munda wakanga uri uko munda waJames wakanga uri uko inini ndiri ndaigara namai ndikanaungana chikoko chemunda Weston une rake permit ini rangu kugara nambuya hazvirevi kuti ndii mhako ndizive zvinhu zvambuya ndosaka ndabvunza kuti imi maigara nambuya pamunda wambuya imimi wenyu munda wakanga uri kupi ini ndaingorima iwoyo wambuya mairima munda wambuya usiri munda wenyu usiri munda wambuya saka pakafa mbuya hamaifanira kuenda kuchinjisa zita remunda wambuya imimi mega wamwe wasipo handina kuchinjisa ndega saka munda wambuya wakazoita waJames sei makanzera akanga mbuya handisi kuti akanzera uya wakadaidza officer minister of lands pamedese zvakanaka tiri kweri tirafamba zvakanaka akauya nambuya
tinoda kugadzirisa nyaya zvakadii ndiri kuti inini handizvo imimi ndomubvunzo wamusina kundipindura ndati pamaigara nambuya muchirima pamunda wambuya imimi wenyu zviri kureva kuti makanga musina munda ndochokwadi makanga musina munda asi makanga muri kushandisa munda wambuya ndio chokwadi saka mbuya apa nenyaya yekuti maishandisa munda wambuya makabva mazvipa munda wambuya handina kuzvipa veministry ministry haitori munda wemufi yopa umwe mumba pasina concern yemhuri yacho because kana mbuya afa ane mabeneficiary wakadaidza iye uyo aripo musamhanye pambuya ndati mbuya paakafa handi wakafa machinja chinhu herechi tatisiri saka mbuya kana akafa chinhu chisina kuchinjwa manga musina mararamiro ekuzotichinja mbuya afa muri mega hatina kuchinja tiri tega makachinja muina wakadaidza ofisa weyeyo uyo aripo akabudawo pasi kazi munodani kuti aende papemeti renyu muchaza murondo kubva kuna rondozai vakanga aripo munda kuzvitii izvai mbuya zvandinotaura ndiri kutaura kuti apa pane offer letter yakapiwa Evelyn handizvo meaning kuti mabeneficiary panofa Evelyn wana wake saka in this case wanhu waifana kubenefita pamunda wamai ndi James na Weston ndivo varipo aiwazve izwa izvo bwe mukati ndo varipo handiti imimi wacho paine dambudziko it means kuti hawapo saka kana waripo dambudziko riri kubva papi sei Weston ari kuchema uri kuti inini ndibve pamunda iwe izwai iye wacho izwai imimi hamufaniri kubva pamunda asi hamufaniri kurambidza Weston kusvika pamunda handirambidzi nokuti une wake une saiti zvekuti ane wake haisi problemu yake ba aiwa vake pasaiti nenipa wambuya iwoyo izwai mbuya chokwadi munochiziva chinonzi chokwadi munochiziva here ndinochiziva chinonzi chokwadi ndechekuti Weston paakatsvaga munda wake imimi maamuri kunakirwa kuruwai kumutumbani chiri kunakirwa kumutumbani munyeperwa ndimai vanonyepa mbuya irapa iyi mbuya nanyepano mirai aigara mutumba ndeni murume ndiye waishanda aigara ndiri kugara ndazvoona kuti murume waishanda mira ezvo handikuzviramba izvo iye uyo ane chete kana chii chindevere munoti chii mana mbijana gugu ngekuchena mana mbijana ndiri kuti James akatsvaga munda wake newamai mai achiri chii mupenyu James akaita munda wake pasaidi pewamai wake handizvo imimi manga musina munda asi maiti pamunouya muchigara nekuda kurima mairima munda wamai ndizvo tiri mukadzi waJames aiwa ndiri kuti muri mukadzi waJames asi munda wamairima ndewamai hausiri wani hausiri waJames kuti munda wamairima ndewa
mai wakanga usiri wani waJames. Saka kufa kwa mai hakukupi maruramiro ekuita take over munda wani wambuya. Because kana makuita take over munda wambuya makurwisana nevamwe chii vana. Because handi mimemba mwana wazvinei waenza Evelyn handi. Saka chaifanira kunga chakaitwa ndechekuti mbuya afa, mhuri yaJames, mhuri yaWeston, kana paine umwe futi mhuri dzese idzodzo dzaigara pai pasi dzotaura kuti right tine munda wani wamai, toita sei nemunda wani wamai. Mhuri yoti aiwa sinzi mukoma Jemu nemudzimai ari airima pachigara nani namai ngaatore chii munhu. Mukoma Jemu aizosumuka neblessing yechii yemhuri wobva aita kuministry of chii lands kuti ndo zvadisaidwa nechii nemhuri kuti pafa uyu akuita take over munda uyo mwana wake anonzi ani James. Ministry of lands youya yovhunza mhuri yaWeston, mhuri yaJameson nechi kuti are you in agreement, ndizvo here zvamakawirirana. Woti hongu. Wati hongu handiti munda wobva wachinga zvipai zvepamutemo kuenda kunani kuna James. But kana zvisina kuitwa izvozvo, ndosaka muri kuona paine dambudziko rekuti chii pane hwakuti keke rambuya chiripo. Mubvunzo wenyu dzese zvakaitwa. Makanyora tiri tese. Makanyora pasi here. Zvinhu zvakadai mbuya tikudhira neestate yemufi inhaka yemufi zvinonyorwa pasi. Musi wamakaita meeting ndizvo makawirirana newanga waripo kuti ndiwanani makawirirana kuti chii. Vanhu wanga waripo wobva wasaina hanzi muri kuona nini yacho paiti. Asi nyaya yenyu pairi handiti nyaya yenyu haisi pekuti chii, pekuti muri kurwirana chii minda pasiri chii pake, asi inyaya yechii yekuti pana apinda kumunda wechii. Ndosaka ndabvunza paya kuti minda yemingani, kuti minda yemingani miiri, pane 48 chii 48 chete ne48 chii B. Imena ndinopinda munda womwe munhu ba ndorimo mambuya imo ndoma ndiri kundoripo. Saka dambudziko renyu nambuya wandiri papi. Ina ndiziri dambudziko rawo iwo vane takandopiwa tese nhaka yedu iyoyo kasi vanodiro tese handina kuramba kutonyeka permit iyi kairi kutaura ndowaridzwe 48 yeproject number 48 permit anga ndiye minister of lands munda waEvelyn wazoita wauze aiwa ko imi munda wanga waEvelyn wazoita inini ndiri kuti ndiri munda wabuya imi wazoita wenyu sei munda wanga waEvelyn takagadziriswa tese tiripo. Pani patusida kuita patusungisa handiti muri kuona kuti permit iyi ino handiti munoona kuti vakuya kumangatira mufi nokuti mufi wakafa. Imimi ili chitondishamisa kuti chiutondinetsa imimi wacho muri 2 hamunaona wakomana here tinavo. Saka waripi tinavo muri watorwa kwenyabando. Saka muri uvira zvonze kwenyabando wananyabando wacho wachipose uripi mwana wenyu anakuya ndiye nyabando iyi vana varipo ndoza muzenge maybe
maybe pamwe chindevere chakakuvhiringa ini chakusika dzedu anodzi baba vamusha mwana komana asara aripo ndiye ababa imimi kana pakuti nyanyadzekanya baba mumiri chandaifana kunga ndiri kuona apa ndaifana kunga ndiri kuona mwana waJames nemwana waWeston inokutonishamisa uri kuti misisi iye baba wacho uri uyu misisi kuti misisi pauta sei mese muri two muri masurviving spouse ndimo waridzi yenyu weestate wenhaka because muri masurviving spouse asi masurviving spouse akukana saka kana akukana pakuda waridzi yemusha kuti wapodze chii muri kuzanya ndulo because mukafa imi muprazil rezofira kaita rekupisha bomba rinoramba riri kwenyabanda rinoramba riri kwenyi saka wane nyabando washo waripi wechinhu chamuri kubvira ende chinondinetsa sei wana wenyu wari kutona mai endai kudara tui basa ripi risina kana ofu basa riti kana president cheanoita asi nyika ichindofamba saka imi munhu wati wenyu wamunoti madaidzira chinhu chiri crucial seland land madaidzira mwana chiri crucial mwana wayatigadzidze nyaya yeland handiti mwana wati ndiri pabasa handiuiba wana tikuti mbuya manzwa ndiyo kuti nyaya ite sei igadzise zvakanaka asi chandi kudai ini handiti ndozva murona mupa reference kuna sarondozai rondozai asi nyabando munozai kutaura akadzikwa patsva wandingatodaidza munomu ndilands officer ndiye angatokubatsirai titozwa kuti apa chii chakaitika because mukawana tsamba dzenyu yaJames Nyabando ndozoda kundipaka mubvunzo mbichana izvozvizvo zvoda kundipaka mubvunzo mbichana kuti pane something chamusungisa chokwadi baba iyi yenyu matiripi is permit riripo handisitaura indibai iyi offer letter kana ndoti permit ndoda chinhu chakadai pandatora mapepa angu munacho here ndinacho chiriyo iyi ndio permit iyi offer letter ndofunga ndandotora ndiri kumai chandiri kutika chimwe chandiri kuona chandinoda kuti ndione kuti bhora racho rakambomira sei because ndakutanga kunyumwa manje ndakutanga kunyumwa chaiko mune maziti here amaibhadhara kanzo imwe ndakabva kutobhadhara mai wapera ndati ndoda pamakatanga kubhadhara sudai mwedzi wapera tinawo makatanga kubhadhara rini makangopegwa minda akutatanga kutera ndati makapedza kubhadhara rini unozoda ndatotarisa zvozi ndakunyuma ndakuti ndinyume why is it that maoffer letter yenyu akadhindwa same day asi akapiwa zuva rakasiyana muti apedwe ini ndo basa rako rokutarisira ndosaka ndakunyumwa kuti uyu ane marisitsi munonzwa Weston ane marisitsi 30/03/2007 ndizvo aifanapa imwe yacho itoripo 27/06/2005 aibhadharwa kanzu handiti asi offer letter yaWeston
aibhadhara munda uyu akapiwa permit (2005) muna July. Permit akapiwa 2005 muna July. Marisiti ake kubhadhara asi offer letter yake yakabuda musi wa12 June 2019. yenyu imini yambuya yaJames. James akazopiwa munda mbuya afa. Yobva yabuda futi offer letter musi wa12 June 2019. 2019 Minister of Rent andikunoona ndo pavakauya vachigadzirisa munda ava vari kumedza musi wa 2019 ndo pakagurwa munda watochangamini uchibva wagadziriswa uyachiwa pemeti rake raka 2019 akauza ndikubvunza ndosaka ndakuita sei ndakunyuma zviri apa kwandiri hazvimeki sense ende zvamunotaura kuti hazvisumeka kuti chi sense. Why zvisiri kumeka sense? It's because kana munda wakawo wakagurwa handiti usinga affect portion yani plot number 48 handiti dai wayo affecta kugurwa kwamakaita arrangement yaya affecta plot number 48 mbuya waifanira kukapiwa imwe permit nyowani inoenderana nenew arrangement. Saka defect yekuti hawana kupiwa nyuchi permit inoenderana ne the current situation. It means kuti this permit maboundaries are same, they are binding. Do mamwe chete same. Andisoramba ndikubvunza zvese zvandora ndikubvunza. Saka inini mubvunzo wangu uri pekuti handisi mataura emimi kuti pamakapiwa permit musi wa12 June 2019 handiti ndo pakagurwa pakagadziriswa nyaya chaigurwa chii mugano ndikuda kubvunza mugano wamaipiwa imimi 2019 wanga uri mugano wechii? Vana vaJames iwewe rimauko Weston, iwewe James rimauko, iwewe Weston permit rako iri, iwewe James permit rako iri. Hatichati kuzwa noise mugano uyu urima kwake uyu urima kwake. Ini kwangu ndiko kwandiri kundori vakatafiwa mukamona zvinoita kuti ndikuwana pandikuedza kubva napo ndawedza kuona kuti dambudziko rei rakatangira papi uye riri papi. Inini mubvunzo wangu uri pekuti Ministry of Lands kana yakauya ichiti James kwako kubva apa kuenda Weston kwako apa kubva apa kuenda kupi uko chachigurwa apa plot number 48B yambuya here kana kuti manga murungodzoswa mumugano wambuya? Mirai manga murudzoswa mugano wambuya ndiwo wakangopiwa kuzi mugano wakara uripo uyu ndiwo wa Weston uku ndiwo kwa James. Ndizvo here? Ndizvo zvakaitwa? Ndizvo zvakadii? Mirai saka imi mbuya muri kuti zvakaitika ndezvekuti hapana mugano munyowani wakaiswa. Chakaenda kuiswa kuchinjwa kwemazita chete kuti baba ina hazvinei, baba ina Evelyn pakuzi James ndo mubvunzo une awa. Ndiri kuti handikamwana pane nyaya yenyu
nyaya iri pekuti muri kuona imimi makaenda koopisa zita renyu vamatora munda wani wambuya wese hatina kutora wese wamakasiyiwa shoko wakatoa hatina kutora wese uyu ndiye uri kumusoro ine ndiri nyasi mbuya wakabvira kuti mudorima mese iye kumusoro izwai mbuya ndiri kuti maerano nemapemiti enyu acho pamakagurirwa neministry of lands it means kuti zvenyu zvazvisina basa zvane basa nezveministry of lands mugano munyowani wemapiwa iri settlement ndiri kuti kwamakapiwa imimi andika nekwakapiwa awa anditi mugano iwowo ndo haakusenza zvekuti mbuya wakasiya ati chakati hazvichasenzi hazvinanisi kuziva kuti vari kana mugano nyaya yavo haisiriyo yemugano nyaya yavawa wari kuti makaenda kumbunyikidza zvinhu zvambuya zvese mamazviita zvenyu mirai ini ndikutaura zvauri kutaura mambunjikidza zvinhu zvese zvambuya uyu nyaya yakadai mamuzwa paatanga utaura akutaura ndiye akaenda konhonga namba 48 achinhongera mbuya mubvunzei kuti ndiye wakanhongera chikoko dai ndisikanyari dari ndabatana bvunzai mbuya wakuti ndo wakanhonga chikoko ndo wakanhonga chikoko chemuntarivawaya dzinouraya changamire dzinouraya ndati mbuya kuti mbuya awane munda akawana sei ndini ndakanhonga chikoko ichi achebe ndiripo changamire ndakanhonga chikoko ndiri kugara nambuya muri kuona tiri wano nambuya zvinodzikana nenharaunda yedu chimbogarai pasi imi garai pasi imi chimbogarai pasi right taurai mbuya kuti awane munda mbuya angawana sei munda ndini ndakatokumbira mbuya ndikaenda bvutirwa pemeti rekwa 81 ndiwanarundu kwazi murume wangu basa takawanhu wane warume mabasa wacho wanini minda zvino mbuya ndiri kukumbiranyi kuti ndiende nemi kuchichemo kuti chikabvumirwa toona munda wekudini wekugara saka chichemo chichi chakabvumirwa munda tibva tauona zvinoita here kuti chiro chawambwa ngeumwe muroora wakuenda pamberi kuti ndiri kuita iri unonga chituka watumwa ndirondozai kuti zuva rakati tuda unongwa zvituka wari uda ungarangara iwo waruziva kuti tiri kuenda pakati pane pakati handisi benzida ina saka kubva kwamaramba ndiri kupengavo aikona uramba wari undivhiringa ndiikana hondo wari kumataundi mbuya ndichigara naye wari kumataundi ende James wakatora mbuya isi yakanda kwaJohn hondo yakapisa changamire mbuya wandokwira nekadimuke mazhanje kunyengerera mutaurire murombo sekubaba kana amwe obva ubasa kuti ndidzoke ndanditaurire baba zvakasiririsa mbuya uyo ndikatora ndapedza kunyoresa yeyo namba yambuya iyi rondoza yakaditora mbuya ugare naye ngekuti ndiyo wanyoreswenyi zita kuda ukana neni manje rondoza ide iye uri papa rondoza iyo mazira ndipita nauye panyabanzo ndekudai takatanga kugara mapurazi ekudoboutinhira 1980 muna Oktoba tagaramo kwakaita tiri maswati kwakaita kunetsana nasapurazi wanga wechichena tiri maswati kunokolombedza kudzinga kwakauya minista mahachi nematemba upemidzi apa munhu wese akanga arimo kuti aite kuti vanhu vasadzingwepo ichazooneka kwaisa pana 92 wegavhmendi wakazouya wakupedha minda wapedha minda wakatanga kupa vanhu vekujenya vanga vapetwa ngemvura ndo wakatanga kupuwa minda yakasara
hurumende vaisa mutemo wekuti hakuna munhu une mwana uri kusenza kana kuti uripi wetinopa munda tiri kupa shirikadzi nemarovha asingashandi zvikaitwa. Wese wanga vari kumabasa wakatorerwa mapenisi aya akasiwa ndiminisa muzvimachi, wakatorerwa wese iwawa wese wakatorerwa mapenisi aya. Ndimuzvikunoziva katika mapenisi handisinda katika mapenisi wakatorerwa mapenisi eminisa of lands ichiri kuDDF ndokwezvaitwa. Zvadaro takagara tapuwa minda iyoyo zvikanzi izvo ngehurumende munhu wese une vana vake vari kubasa wachagara pasi pambuya shirikadzi tapamunda. Wanhu wese ndozvatakaita, wakatadza kugara wakabva wandotama wamwe uchibva waenda. Tagara tapedherwa. Munda yemutaura nezvawo namba 48 yakanga iri yaEvelyn Nyabandu. Mbuya Evelyn Nyabandu ari pakati pekurwara anga kuma-8 chakutiyezi mbuya Nyabandu ari pakati pekurwara. Mbuya Evelyn wakadaidza resettlement officer Sakabuya iko zvinezvi kana arikuda kubatwa kuti auye ape umboo uripo uri kusenza pakusati detail ndokwari wakadaidza resettlement officer Sakabuya uya ndine zvekutaura ndiri kurwara. Sakabuya wakaenda asati aenda kunga watopedza 2 weeks ari asikwenda ingati ndini kanzira wekutanga. That's why munhu zvanyaya zvinga kupotera pendiri ndini kanzira wekutanga mueri zvibva zvanzi Sakabuya saundozai ndakadaidzwa nembuya Evelyn Nyabandu kuti uyana saka ndega aina kuda kuenda tozwe zviri kutaurwa nembuya mwana saka ndakakumirira towataenda pamunhu Nyabandu. Mbuya Nyabandu unoti ndakudaidzirai kuti ndikutaurei kuti munda wangu wana wese wari wairi ndiwo wacharima pamunda pangu wese wari wairi. Handina munhu ndiri kubvisa kumba warima wari wairi uchanga ari mutungamiri wemunda ndiJames Nyabandu. Mbuya wadaro resettlement officer Sakabuya wakabva achinja zita rambuya Evelyn Nyabandu ribva raiswa raJames Nyabandu. Ndo pakatanga makwikwi ekuti mbuya avo waiti munda ngewangu ndindaifana kuiswa zita pamusoro awachitiwo mbuya wakapa murume wangu nditungamiri munda. Zvibva zvazonzi tienzanise masabhuku takazvitadza tibva tati right ngazviende Saibando James Nyabandu endai kulenzi motaura kuti tirunetsana kuno apo wanga wakatogurana nechikutanga hapana wakasvika kugura munda woba wanga wakatogurana mukomana nemunina kuti mukomana mai munina zvemaoko ndo zvakanoita zvakati poanetsana waunavo nevakadzi wavo wakabva kaenda kuministry of lands. Waenda kuministry of lands wakabva wanzi ngeministry of lands tiri kuuya tiri kucheiwa naDA viwayo mukutanga apo wakauya wakatidaidza semasabhuku ari muarea tobva tasvikapo tobva tapangidza munda wanokanana. Wakataura kuti munda tauona makagurirana zviri pamutemo hapana nepahombe hapana nepadiki saka takuchiti pemiti yakatungamirwa ndiJames Nyabandu takuitora takuchiti mese muri wairi zvimwandogurirana munda hatisi kuchinja takuchiti une yake pemiti namba 48 iyoyo uyu uriwo pemiti yake namba 48 saka ndiwo zvakaita nanhasi wese wane pemiti hafu yemunda wache wagoro pakati ndiwo wakagurirana nepakati inyanomosvika kaurimbozove zvakadii ndiwo wakagurirana nepakati wagurana nepakati uyu uri maoko saka nyaya pairi chapi ndakapatadza kuti iri papa mbuya avo otherwise nemhuri yavo ndo wakudzinga kuti mbuya avo ibvai pamunda ndo zvawakutoita izvozvo. Mukasvikapo changamirika kana kutuma vanhu wabva atosima wana wake mucheto kumunda kwese ndo zviri mutsangamidzi ende tichamakuziva kuti pawanondisungisa kuti ndive kwachangamire ndakapara nyaya ipi kuna mbuya
gorere tumutaura changamiro atitokwazisani ba munhu wacho mugorwa ndina kutonana panapa atikwazisani atidini atimbotamudzani kana kusangana parufu atitaudzani parufu akabva kutoitika zvepanya bantu ndandakatogadziraatapa zvakatoita machaza iye ari apo atinobatana maoko kana ndiziva kuti dambudziko racho riri papi neni handina kutoziva kuti dambudziko riri papi nokuti mazuva wacho wakandisungisira kunoku ndine chii nemhuri yekanyamanga ndine chii nemunhu wekanyamanga ndo maziri andinoita. Question yangu kwairira ndepekuti munda uto wamukuziyana uri kuziva ivi muti munda wakachekwa zvakanaka ndo zvamutaura wakachekera nawega wakachekera nawega saka chandinokuziva inini mapenisi wakachekwa minda wakapana mapenisi wakapiwa mapenisi maii akabva akuti atu ari kupa nyuchi new maboundary ana kuiswa manyu boundary tingangoti ndizvo but maboundary wakagara watopana kudhara izvaipamo ipani nyaya yangu itopa right. How can you offer someone a permit isina boundary? You can't leave a permit open. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Ipapo ndo pane chii? Ndo pane nyaya yese ipapo. Kuti hakuna permit inonzi tapa permit. Isina boundary. Uziva kuti macoordinates ake uyu unotangira pachipirira. Uyu anotangira pachipirira. Zvitoripo changamiri. Munhu wakato Minister of Lands wanamukupe nane Lands Committee. Hawana uchinja boundary akagurira noma. Wando boundary tariona. Ishandisa iyo. Saka ini dambudziko racho izvi zviri papi? Awanzoda kutopinza kuti ndiwo dambudziko riri papi. Handitozivi kuti riri papi. Dambudziko rona. Handitozivi. Iwo autorizivi. Ndiyo sabhiri. Dambudziko ravo chaivo chanondiri kuti mbuya mai ino yamama ndowakuteta mai tiripa munda wesenge wangu. Ndakabvunza madoko zvenyu. Baba ina mbuya evhilingi waine permit yavo. Uyu Weston anga ine permit. Anga asina. Airimi. Wairima munda iwoyo. Wambuya iwo. Iwo. Ko James. James ni munda wairima. Wambuya iwo. Wairima wari pamwe chete here? Kana wakadambudzira. Wari pamwe chete apana ungakamboti wari pamunda umwe chete. Saka permit yeWeston ya 2005 wakaona. Chimubvunza kuti wakaona ndokubvunza kuti tidzike pane nyaya yepane honzeri kuti uyu wari urima pamunda asi umwe wane permit umwe haana. Weston akaiona sei permit? Yo permit yefu onge iri 1 ya Evelyn. Andina. Wozodamburirana yochiita eine B. Zvino uyanga ane permit kuti uyanga ane permit kudhara number 48. Weston Plot number 48 Weston. Mbuya wakafarira. mbuya wakafarira nyabantu. Una 2000. Mbuya wakafarira 2000. James wakazopiwa rini permit? James wakapiwa rini permit? James zvautozikange mbuya yacho. Ndimi first councillor. Tati James wakapiwa andike kuri mureti ngepindwe. James wakapiwa permit rini? Hamuna pendeni. Asi Mbuya wacho wemunda tina. James wakapiwa rini permit? Kusaura mnara awa na office ndo pakatinga
ndati James wakapiwa rini permit inini mazira ndinozvitawa pamusoro pekuita nguva yacho ndozi Florence Davambe ndiri mwana waJesu. Mazira ndinozviita ini pakasarenderwa baba munda permit, baba kuzoti azopiwe permit yakapiwa paakatosarenderwa munda ndimbuya pana sa uyu ataurwa uyu nasarondo zai ndoko wakapiwa chini permit wagara ndoko wakazotanga kunetsana amai kuru namainini permit riri rambuya mainini awo permit rawanaro iyi kurudaidza vanhu vekuministry of lands effect permit iyi because chirutaura ndechekuti sarondo zai wari kuti kwakusina chii mapermit evanhu vanga vari kubasamba saka revanhu vanga vari kubasa vakazorioneka ndizoti mutaise mapemiti esarondo zvaya mutaura kuti fake nderika maoffer letter hapana fake ndi chakabewa permit ndikaona pane fake here kataise already kubatsire taise chidindo chelenzi chakasiyana here achina tarisa letter yeti lenzi yakasiyana here tarisa masignature emunhu akasaina apa akapa offer letter akasiyana here mapemiti anotara chomba chingamire uka dai kuri kuti no ndaziva kuti ichi ndochiti ichi because is why bam ndosanudira hapana fake permit mapemiti esa arichi they are authentic anditi question yangu ndekuti iyi anditi mukuona iyi offer letter anditi permit ndeiyi permit ine nhamba pamusoro apo iyo maiona permit right zvakuchida kuti sanyabano awa mai wataura kuti wakazviona kuti izvi munhu wese unokutinira ndakatombotarisangu pano mwenye wakaitwa ayekena nemunhu wese unokutinira munhu wese unokutina une peni munhu wese kuti akadaro saka wamuda kuti aproduce iyo pakati pavari two awa sanyabano nayo ndio yayo western ya James ndiyo tukudera ndiye ruzi yasiwa ile yawe offer letter dai kuri kuti mbuya yabantu awa abaya abantu ayapa wataura kuti pakatorwa mapenisi ari kunzi vanhu vakumabasa ari kunzi vanhu vakumabasa wakatorwa zveshuwa here kana kuti pane zvakaitika ukazoona offer letter iyi yakubuda muofisi yelenzi it means kuti permit you neichi hazvina kusiyana chakabuda muofisi imwe chete zvinhu zviri ende mukatarisa pamusoro pepermit apo pane reference number irapo 904042 mukamupanja mukompyuta 9042 inofanira kubva tikubudisira kuti Jameson Weston ndiye muridzi wepermit
ende inobva tikutaura nedate yekuti permit iyo yakaofwa lini. Ndosaka ndabvunza mubvunzo kuti imimi sekuziva community uyo mukatarisa date permit yopasa mukaona chibvese kuchipasa chiuranzwa kuti permit yakapihwa munani pasi 2005 ndimo matarisa panapa marisiti ari panapa. Iyi risiti yepermit plot number 48 yakabhadharwa musi wa 27 June 2005 risiti yavo. Akamuzona iyi yakabhadharwa 30/03/2007, iyi yakabhadharwa 10/2010, iyi yakabhadharwa musi wa 2022. So, council haingaite sei Minister of Lands handiti haingatambiri mari yemunhu wachibhadharisa munhu handiti ikanzwa wanotambira seiko uye munhu mari yemunhu handiti iye munhu asina chii asina nzvimbo Changani wanhu vanofanira kuti vazvibhadhara. No, ndosaka ndozvino and why ndikubvunza kudai because pane zvakatoa vandoda ndikubatsire kuti mutaure chokwadi asi amutoda kutaura chokwadi ndoda ndikubatsire kuti mutaure chokwadi asi amutoda kutaura chokwadi asi mapepa ari kuti mutaura history yacho nyaya iyi ndaanayo nyaya iyi apa chai ndaanayo. The truth ndeyekuti Weston akanga ine permit before James asina permit aine permit. That's the truth. Weston akanga aine permit James asina chiro asina permit. And why ndikuti sadai ndikatarisa record yekufamba kuita zvona muri kuona 2005 handiti yakabhadharwa standing ichinzi plot number 48. This is 2007. Yonzi plot number 48. This is 2005. And it ndokubva yanzi 2010 receipt ndokubva yanzi plot number 48. 2022 musi wa 22 November ndokubva yatanga kunyorwa kunzi plot number 48A Domborti. Zvinorevei zvinorevei kubva 2005 it was plot number 48. 2022 yakunzi plot number 48A. Zvinorevei zvakureva subdivision of plot number 48. Handiti saka tobva tadzoka mukwestion yangu kumashure kuti akanga aina permit panzvimbo apa ndiye anoasira. Zvibva zvareva kuti Weston akanga aine permit yenzvimbo iyi, James asina. James wazouya akawana permit in 2019. That's the history of the plots. Plot number 48. My what understand? 2005 we had battle of it was plot number 48.
2008 achibhadhara council roof plot number 48. Achibhadhara 2010 is plot number 48. 2022 yakunzi plot number 48A. Ndopatangira chia. Ndopatangira mwaka. Ende honde yatangira papi? Yatangira pa 2019 papi wamachi ma offer letter. Makutikana sana sasa. Ini chakamira ndechazira Ndatimubatsire kuti vanhu vaone mafambiro akaita zvinhu kuti tisvike padambudziko ratava nhasi kuti tichizive kuti way forward takuita sei. pane zvinandokuzwa kuvanhu inini pakutera munda mauri kutera munda wani here inini nini izwa imi murikuvhunza hamufanira kunga murikuvhunza munofanira kunga muri kuvhunza. According to receipt E, haina kunzi James and Weston Nyabatu. Yakanzi received from Weston Nyabatu. Ndipewo receipt yenyu mimi yakanzi receipt 48B yakanzi James Nyabatu. Ini ndinozotora Nyabatu. Ndiri mwana wa James pamusoro echana. Yes. Marisiti aya tatisina kuyana. Tukumbira rimwe zuva rekuti tuione marisiti edu awano hawo because munda 1 uri kuterwa ne 1 2. Handisi kuti mune mhosva. Mhosva inokwanisa kunge isiri yani yenyu asi muri kuitora kuti iite mhosva yani yenyu. Muri kuzvizvidza kutaura because hamukwanisi kunga muri kubhadharira muchiterera munda umwe chete 1 2. Isusu padashasha nepekudadapeni hamuna kushaisha zvapamagona ndepekuti mataura kuti memarisiti ani enyu handizvo. Saka kana muinewo marisiti enyu ndo pachapera nyaya ipapo, ndo pachatanga kuona kuti imi marisiti enyu makatanga kubhadharawo rini. Kana muri mamuripo kubva kumashure kwese sei kumashure mamusingabhadhari. Ndo saka ndati hapana chakashata, nyaya inosvika pekupera asi nyaya haisiri yedu baizvozvo. Isu tikutsvaka kuda kuti kubatsirei chete kuti mogare zvakadii zvakanaka nekukuonesai kuti chinhu chakamira chakadai chiendai zvakati because dambudziko iri ndere Ministry of Lands. Saka tautiona kuti kana Ministry of Lands yakakanganisa toibatsira, ndokuibatsira kwatiri kutaura kuti tione kuti Ministry of Lands enda wagadzirise nyaya yako hauna kuipedza basi. Wakaitanga sauna kuti enda wapedze chii because Ministry of Lands inofanira kujustify kuna James kuna Nzani kuna Weston kuti sei makudambura munda wangu inofanira kupa justification because according to this people anga marisiti araba autaura kuti 2005 Weston anga akubhadhara council achibhadhara permit yake iraba yakaofiwa musi 22 June 2005. Saka Ministry of Lands inofanira kudii kuexplaina kuti sei James munda wanga ari kudii wanga achibhadhara 2005 pakapiwa permit yake iri plot number 48. Andisi sei munda iwo wakazodamburwa kuti wa 48A and 48B chii chakadii chakaitika. Ministry of Lands yakufanira kuti chitaura izvozvo nekuti pa direction kuti chii chakamboitika. Toshona kuti pawakazviita iwewe was the family in agreement or not. Ndiri nyaya yakafambira baba. As of now zvinoratidza kuti kubva 2005 kusvika 2010 James mabasi papaina Weston. According to these receipts ndozvazviri kutaura kuti akanga aripo ndiani ndi Weston, James papadini mabasi. Ende maoffer letter arapa ari kutaura futi kuti chii maoffer letter makazoapiwa bese kuti munani 2019 ndo zvazoratidza kuti 2022 manyorerwo erisiti avadii futi abva achinja akunzi chii 48A ne 48B. Saka chakudiwa ichi justification kubva kuMinistry of Lands kuti Ministry of Lands kuti uzoti 48A ne 48B asi papagara paine munhu angaine permit yani yake handiti kubva 2005 achibhadhara handizvo
muri kuitei nemunhu akachibhadhara chii pemiti yake makakanzura here pemiti iyi kana kuti pemiti iyi iri chii iri valid because kana kuopa imwe pemiti pamusoro pechi peimwe pemiti chekutanga chamunofanira kunga muita panofanira pakaita application for chi cancellation yechi yepemiti yanga iripo kudhara handiti mova mapa mareasons kuti kucancela pemiti because of chaka saka the new arrangement yakuti tazoti ipapo papaine 48a ya 48 48 chi mareasons atovanya but mukaenda kuopa imwe handiti paine imwe zvangofanana nokumeta zabhuchi double allocation handiti saka izvozvi ngatiende hedu tichada kuti titsvage information kunani kuna mukupi pamurudzo kwava musi next code date 14 pamurudzo kapuswa 14 tiitane mari because chiripo chekuti amazvisa akasisi Freud mazvisa nditi kuti totizive kuti Freud sei James anga ine yanga ine permit sei Weston ari yanga ine permit James asina chi asina permit and the pesa apa mbuya akapa 2000 and sei James anga kugara kubva 2000 kusvika 22 years asina chi asina permit uri kuti totizive sei ini tuno saka ende kufara kufuti muya ni mapepa